So, ndafonerwa ne-anonymous caller, which is one of my subscribers. I'm so happy with guys, you are interacting with your favorite TV channel, Sekuru Gudo Pikicha. Makadi muri eZimbabwe kudai kusangana pano paSekuru Gudo Pikicha TV. Yes, pano tinokurukura nhau dzakasiyana nhau dzakawanda. Yes, ndinokumbiriswa kuti kuti please subscribe ayo kuti ndiitewo mari. Chinhu ichi chakagadzirwa kuti tiitewo mari, ngatitisane mari muri eZimbabwe. Please subscribe. Keep on subscribe to my YouTube channel and invite more subscribers so that we can also make money with this YouTube. This money it belongs to us. This money is ours. Let us make this money by supporting each other. Anyway, without further ado, rekaitipinde munyaya yedu yatinayo. So ndafonerwa inini ne-anonymous caller, which is one of my subscribers. I am so happy that she called me, but nyaya yaandifonera anga achida anga ine zvaangaida kutaurawo maererano nenhau iri kudai kupfungaira hutsi, iri kudai kubvira actually yemwana wamaititi anonzi Fifi, ana maphotos asina kugadzikana akabuda of recent. So he is one of the subscribers. So she came, she called me. I wanted to let you know, guys, if you want to call me, you can use the number which comes at the end of this video, or you can see the number also on the moving scroll text. So she called me and said she wanted to say something in person. So I asked her if she wanted me to record it, and then she said yes, it's okay. So I recorded. So I am going to play the conversation that we had. I really like my subscribers kana mchiuya au mchitaura pfungwa dzenyu munenge muina. So I don't want to waste much of your time, guys, and data. Let me go straight and play this audio from the anonymous caller. Ndakatira kukutendai kuti Maonero amunoita nyaya dzenyu anovaka, anosiya munhu aine mumwe muono, kunyange wongochiita zvinhu kufunga kuti uri kunasa pamwe unenge usingatozivi kuti zvauri kuita unogona kuchikanganisa. But at the same time pane mamwe chandabata, pane zvamanga muchitaura panhau yevana yemari pictures akabuda. Mataura chaizvo kuti sometimes baba vanozongozitikwa imari, but kuti vazoona zvavari kubvisira mari, mafruits anobuda pamundo wavarima hapana. But in the same time nenokuti ndabatikana kuti pane makisi akawanda sekugule kuti baba namai vasiyana, baba votora vana voenda navo, baba vanonoroora mumwe mukadzi, and most of the time havakwanisi kuti kupea attention kuvana kuti vanyatsoisa ziso ravo ikoko kuti zvandatora mukadzi uyu nevana ava vagere sei. Mwana kunenge akatoita report, baba vanenge vaina sweetheart, ndivo vanonzwisisa. Saka ndinofanira kuti amai manje nyange ndikaita chikomba changu kaSekuru Gudo, chikomba changu chinotoziva kuti uyu ane vana. Saka anotouya kumba kuya akabata mabhisiketi emwana, anotouya ine scoop sometimes. Yes. But zvinoziva kuti inini amaika ndikashanawo kuti nguva nevana vacho vandiri kuchengeta anoita marara zvitokwadi, anoshaya chinobuda. Saka kurudziro yangu yandakandichipa nemaonero andaita panyaya yamataura, ana mai ngatizvipei nguva yekushandira vana nekuva nevana, kumbova nevana vangu tigara navo pasi tichivaudza upenyu kwatiri kubva nekwatiri kuenda. And at the same time Sekuru Gudo hazviva kuti vana ivava vaudzwe, vanotoudzwa, but nokuda kuti vanenge vachiona zvauri kuita anobva afunga kuti zvikuitwa namai vangu ndozvide kunohadzirinaita muzviri right. Because action kana yakuitwa ndose maonero andakaitawo zvechokuti kana mukaona munhu akuita zvinhu action wise, it means azviaprovwa or azviaprovwa kuti zvinokodzera kunge zvichiitwa. So ndo pandakazoona concept yekuti vana zveshuwa vanoita zvavanoona uchiita, not like zvaunovaudza kuti vaite izvozvo. Advice yandakaifunga Sekuru Gudo kuti ingave inobatsira kuna namai, kuna amai vechidiki vasiyana nemurume, ita zvinhu zvako kusingaonekwe nevana, nokuti hatingakurambidzika honestly uri munhu kuti una kunyang'anya. But zvakanaka Sekuru Gudo, ndine mwana wangu inini ndikaona kuti ndaita chikomba changu, nokuti zvakanga kuti ndasingaine chikomba ichi maupedzera John
kana magwanjira Peter kana magwanjira munhu zvendiwa kana magwanjira John ashimude maybe ikese kuti taurei ndikaita munhu mumwe chete anogona kuti nditi kuvana vangu kuti baba kunyange vachinoziva kuti vana baba vavo nokuti kuna kuti baba kura kuti murume wamai munhu wari kugara naye inini but oita munhu mumwe chete but ndikaona kuti ndinoita magemu zvakanaka kutoita magemu angu kure vana vangu ndisobva ndakongoenda kunotengesa but inini ndichienda kunotengesa mumwe wangu somewhere andinongouya nezvinhu zvavasingaoni nditi ndinokwanisa kuti ndivaudze yakanaka. Yeah, I think zvazoitika apa ndezvekuti this family inodepend or inowana income or inogenerate income ne-social media. Saka it's very hard for the mother to conceal herself from the public person zvavanenge vachiita. Saka at the end of the day you are going to say kuti everything zvinenge zvichitwa naamai zvinenge zvichibuda pachena. Saka zvinenge zvavazoda amai maybe for kuti vanozoda an extra mai yekugara nevana pasi vachivaudza kuti this life I'm living I did not choose it or it's not the best of lives but I'm just doing it to get something chekuti tiise food per table but you are not supposed to be following or else vanenge vachitoda kutoinspire vana we don't know. Kuti izvozvo vacho sekuguru unatoudza mwana wamamboreiza ane reasoning capacity inokatika kwete kuti mwana akatanga from 7 years kuti masiku zvese kanenge kutorizina. I remember inini mumwe mwana wokuchikora kanditi meze munozveka zvakanaka sere vakamuchinge bhari kuti vana vanenge vachitokuona ari AFD aine 6 years kuti zvavakazvichinje dzoti vangu aiti kuchinja hembe ndikudziisa zvakanaka kuti dzoti vange mumwe rimwe chete kana vana ava manje vanoona manje sekurugudu kudarika isusu saka ukanga saka muri kunzwa zvekutaurwa kunzi vana vanoona saka make sure kana uri kuita nonsense dzako make sure you are away. This is an example of what I was saying. I'm raising my kids like now I'm creating content at the same time I have a baby who is just sleeping right here on my table. You don't want to go there and sleep or play alone. You want to be with daddy. So yeah, it is what we expose our kids to. So we should be careful always and also of what we are exposed. Yeah, inini ndikuona kuti pafoundation apa ndo pari kufira tsoro yese pafoundation. Plus I don't mean to hate my single mothers. Like inini I'm married right now to munhu anga atori single mother pandakamuwana second marriage yangu and we have 2 beautiful kids. Like I mentioned it also in the video. Ameno kana musina kumapaona zvenyu ipapo. Yes, that was 3 beautiful daughters. So it's like kune vamwe vakadzi vanobvuma zvavo kurefoma kwozoita vamwe vekuti vanenge vakutofunga kuti vatoona freedom yekuti vakuita everything that they ever wished for. At the same time vasingaziva kuti now they have kids havasi pakutanga paipi kuti vanga vasina vana and maactions avo acha-affecta vana vavo. Saka ni ipapapo ndo paroda kudzorwa mavolume emafaro efreedom nekuziva kuti munhu ane responsibility. Ndichitarisa zvangu sekurugudo kubva kuna akamuchacha maititi akatadza level yake yekuti iye anoda kuburitsa zvelavhu yake. Kune macelebrity akawanda ekuti hautomboziva zvavanoita. Inini I thought kuti anga ari maskitsi. Aiwa, hakuna maskitsi akadaro sekuru. Hakuna maskitsi akadaro. Ndo zvaiunza kuna maskiti akadaro ayo kamaskiti acho zvikakuita kuti vana vaite kana ari maskiti fine but ko vana vange vakukoka here maskiti kana anga ari maskiti zvisingaitwa muvaga vana havaifana kuzvikoka iwe sendi zvakanakisa zvokuti zvaunoita iwewe pamumba ndo zvinoitwa nevana izvozvo. Of course vana vazoyatotora zvese umwe anozopoyawo zvakaitita zvake atobva zvimwe zvawabvira kudhara uchimudzidzisa ndo zvaanokura nazvo izvozvo. Sekurugudo single mother ndakatadza kuti ndipinde another relationship nokuda kuvana vangu nokuti ndakaconsider vana vangu kuti I need them kuti vave neupenyu hwakanaka. Saka better if I get to somebody anogona kunge asveke vana vangu anogona kuabvisa vana vangu anogona kuchengeta vana vangu
saka I opted kuti ndichengete vana vangu ndigare nevana vangu ndichienda navo kuchechi yandinopinda vachiita zvandinoda inini vana vangu vanodya zvavanoda vane malimi ndakatofanana navo kuti ndikaisa chibhakera pasi kuti don't do this hazviitwe. But kapane situation taurai pesai vanotozviziva kuti kana muchembere uyu atogona apa ndatombira sababa apa ndiamai apa ndibaba vanotozviziva izvozvo ndinoona tu saka vana vangu vanotozviziva saka aiiiisa kwaikawo kanhu kanoneka vabereki kuchaya kuti cheya nevana unovanza kuti madhirama nezvimapika zvinoswela vana vako. I would also like to mention kuti I've noticed that everyone is now an entertainer. If you check kunkwafana TikTok, you can see kuti your housewife, even my wife, ananga atori TikTok and is trying to impress strangers. Zvisiri professional work yekuti she is getting something. Maybe people have been told kuti zvinoita mari and stuff, but the way yazvikuitwa naye, I think it's not the proper way. Vanhu havana kueducatwa how to get into that type of business. Uri munhu ane vana, uri a parent, coming from the background of a parent. And that's one. Number two, ndazoita imwe video yamuna ngazokwanisa kuzoiona yandanga ndichiti who to blame between mwana, or is it social media, internet, is it the father, is it who else, who actually to blame pa case mwana. I also went on to mention nyaya yekuti yema father figure ndikutaura. Saka when I say father figure, sometimes ma single mothers oro vanhukadzi oro vamwanu vanogona kufungidza vanhu kuti mai ava ngavarorwe kana kuti mai ava vakarambire murume orochi, but there's a situation I understand yekuti zvinenge zvisaite kudzokera nemurume uyu oro murume anga ari toxic zvisingaite. You can, when I mean a father figure, you can get even sekuru vako, you can say sekuru potai muchiona vana. You can even get bamnini oro munin'ina womurume oro bamukuru someone waunowirirana naye that those kids respect as a man. Anditi zvekuti unotointroduce munhu yakumba unotoya naye kumba wobva watotaura kuti mukangoona vanhu ivava vachita musikanzwa rovai, mukaona vana ivava vachita sei, I'm giving you authority over this ningi. Saka that kungomensiona that kunoita kuti vana vagare vari in line. Saka it's not about kuti chibva wagara wanhaka chibva warorwa, even hanzvadzi yako chaiyo you can make a father figure to those kids. Saka point yangu iri pakuti munhurume kana achitaura kuvana zvakasiyana nemunhukadzi kana achinge achitaura, naturally women were made to be soft, they were made to be loving and caring and all that stuff. Saka ni zvakatosiyana kana shoko richibuda mukanwa momunhurume pane kunge richibuda mukanwa momunhukadzi. Lastly point yangu ndeyekuti vanhu vakadzi mazuva ano vakuhasila vanenge vachitsvaga these single mothers they are busy, not kuti they are busy kuita chiuri, they are busy working out there to feed the kids. But chakuzoitika nevanhu ndechekuti pavanenge vari absent the kids vanenge vari vega. Saka ine situation yekuti pana father figure iyoyo, the moment inoenda uyo kunoita zvaari kuita ari occupied nebasa, the father figure will come and occupy the space, vana vogara vari in check. And another thing sekuru, inini kuyambonzira amai ndichita muhousehold angu mwana kana akasandicherera pandinopfeka shangu dzavakandepasi kana ndakandiri mafavors andakandichimuitira, I will stop all those favors. Usanyatsoona kuti handisi kuzvida zvawaita kusvika warifoma, then we start from there. Saka ukarege kuisa mukahaso pazvinhu zvese vana vati hausi kuvakudzwa zvakanaka, even sekumugundo vasiyana nemukadzi venyu imini hakuna chinogokutadza nekuti muite chipo cheki nevana venyu, even kashondo chaivo kuti maenda kunyange mukugadzira maintenance maenda vana venyu uchibhodha navo uchivatora kuita navo pe zvino imini zvamunoita mukasiyana neni mandiseri venyu vava masikema nevana varechamuda basa neyo mukubvisa you just leave kuti kuti handine zvavaita ikoko mukuuraya life yenyu yavana venyu adzeni nemiwo. I understand, but all right. Okay, I understand, but I just want to mention kuti zvimwe zvazviri kukonzerwa nekupesana kuri kuita vanhu pavanopesana newe vanenge vapesana nayo, ende nyaya dzikazoenda kumakoti dzikazodini, ndakaona kuti the side revanhukadzi rine bitterness yakanyanya zvekuti kumwe imwe kuzoshaya access kwababa kuvana, it's not like kuti havadi, but sometimes zvinenge zvakutoti nehama dzemukadzi dzinenge dzapindirawo dzichisaidirawo
hanzvadzi yavo oro chizvo kuti panozoitika mamwe macomplications anobva even kufamily chaiko ekutoti chero pamwe mukadzi anenge ada kutoti vana vake vaonekwe nababa but hanzvadzi naanatezvo anogona kuti haana kuroora haana kudi. That is another situation also you have to observe zvokuti munhu anoshaya access nevana vake zvakanaka oro zvaanenge achida. Nosekuru inini kunyange ndikasiyana nemurume wangu zvakasiyana nemurume wangu ndezvangu nemurume wangu tiripo kana ndakanyatsokwana handifano kuzvisa pakati pevana hanzvadzi dzangu inini ndinodziudza kuti these are my kids naJohn saka John anofana kuva neaccess nevana vake. Macases iwayo mashoma because the moment yamunosiyana nemurume remember kuti hanzvadzi dzenyu ndo dzichatanga kuendesa vana kuchikoro dzichahelpa saka the moment yawanesa help yawanesa input vanenge vane something to say vane say pamusoro pezvinhu zvenyu because inini ndakarara I'm not working for my kids ndikuda help munenge muchitozama but vanenge zvakaoma sekuru dai zvakaoma izvi tinambosvika patiri nhasi zvinenge zvakaoma but ndichipusha nevana vangu munhu anondibatsira anondibatsira haazombopa nditonga ukatona munhu akunditonga ari kundipa shuga sakuti mvura yekugeza nemavegetables kwete kuti inini ndichizongoti once yeah, macases enyu iwayo ekuve successful after ma-encounters ekuparadzana nechi ariko but mashoma than the majority iriko. The majority actually people are struggling and they are going through a lot. Chinoitika sekuru chekuti vanhu vanoramba vaine bitterness ndarambwa inini ndine mamistakes andanga ndichiita handini kumari kubvuma kuti ndini ndanga ndachikanganisa but instead ndoda kutsvagira vamwe vanhu mhosva then after all ndarambwa inini ndakasiya chikoro parode handina kumbofika kutengesa kana tomati kuti akamusika pasaidi ndanga ndicheketwa naJohn saka bitterness iyo haiperi nokuti John ndanga told chikafu patable handichamuona is doing something else inini ndakutotanga kutovadzivita kunova kuti handimude padhuze neni ndikamuona ndikuona kuti ndiri kuita sei ndikutambudzika sei saka vanhu mukadzi wanhasi ngaashande ngaavire sababa azotsvaga baba apo nepapo baba vari mubatsiri wake ndatenda sekuru godo. Aiwa ndotenda nemashoko enyu ndatenda. Right, nofunga mazvinzwira mai vandandichitaura navapo. I'm so happy kuti she's one of my subscribers wakwanisa kundibata on a call vangotora number pa screen ipapo and then we started talking. So kana uchida kutaura nyaya uchida kuitawo contribution yaunogoda kuita, please don't hesitate to call me on 0626285931 +27626285931 +27626285931 totaura ipapo. If you want to go live with me, if you have a phone in a good camera and a good lighting, there's no problem. Inenzira dzandinoita kuti ukwanise kuuya panapa uchitaura pfungwa dzako on any issue. If you have other stories or issues that you want us to discuss here on SCP TV, makasununguka anytime kundibata. So ndotenda zvikuru, please subscribe. I'm sorry kuti mwana azinga kubudikira. Yes, this is reality, it's happening right now. I'm creating content with my daughter here, then andasara naye here, so I cannot afford right now kuti ndimuendesa kucreche. She's too young and I'm afraid kuti anozonobatwa zvakanaka here kumacreche ikoko. Ndisanda verify but very soon vanenge vakuenda zvakuchi kucreche teta vanonzi Joyce. I named it after my sister. So yeah, if you wanted to know, if you thought maybe we have the experience of taking care of kids. I have the experience of taking care of kids since he was little. So I don't want to take much of your time, guys. I hope you enjoyed seeing Joy. Also, she appeared on the video. Until we meet again, peace.